Kuva amai ibasa, kurera, kukudza, kuchengeta mwana ibasa. Asika tinozoona kuti basa iri rine zenge rapetwa kana amai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi muchirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Nhasi uno muchirongwa tiri kudziva rasekwa uko kune mudzimai ane makore 38 nevana vaviri, Mavis Phiri. Pavana vake vaviri, wechipiri Shalom ane makore 12 ndiye ari kurarama neurema. Shalom akanzi ane cerebral palsy. Urema uyu hwakauya akura here kana kuti ndewekuzvarwa nawo? Shalom akaita jaundice ndasununguka, ndane 3 days ndamusununguka, asi manesi akangondikurudzira kuti ndimuisewo pazuva. Ndakazozviona pa4 months kuti mwana haagari. Ndakuda kutrai kumugadzika ingopusha achienda achinoningirana nemusana. Ndo pandakazviona kuti haagari. Saka handina akambondiudzawo kuti munofanira kudai kana kudai. Mazuva acho iwayo baba wake aishanda kuSouth Africa. Ndobva ndazomutoresa passport vataenda kuSouth Africa pa2 years. Pa2 years ipapo ndichienda kusikero kuSouth Africa ndipo wakati mwana wenyu anonidha maexercise. Ndobva ndaenda naye ikoko vachimbondiitisa maexercise. Pandakadzoka kuno kuZimbabwe ndichisvikawo ndikabva ndabvunzawo kuti ndodii. Vakati endai kuCRU Harare Hospital. Pandakatanga naye kuHarare Hospital kumaexercise. Vakakutsanangurirai kuti idambudziko ripi riri pamwana iri? Kwakati inonzi cerebral palsy. Vakati mubrain make munenge makakanganisika, mune kadoti pabrain, zvinogona kugadzirika, zvinogona kusagadzirika. Ndo matsanangurira wakandiita. Imimi mauya nemwana, maudzwa kunzi mwana ane CP, uye CP inenge yakuita kuti mwana azove neurema. Baba nehama nevamwe vese vakazvitambira sei? Baba vakambozvitambira panguva yacho yandakavaudza, asi nekuda kwehama dzakataura kuti kweda kuzvarwe zvirema. Saka ivo vakazenge vakuda kuzvipatsanura kumwana vachiti mwana hasi wangu. Uko iye zvino izvi ukama hwavo nemwana wavo hwakamira sei? Baba wake Shalom izvezvi 12 years, baba wake vakashaya ine 4 years. Saka ndina kuti hama dzacho kana kuti idzi kuti dzinombouyewo kuti toda kumbona Shalo kana kuti tine something for Shalo. Hapana. Sezvo vanhu venga vagara vamuramba kuti kwedu hakuna zvirema. Zvakakubatai sei izvozvo? Tinoziva saamai, tinoziva kuti vanhu vazhinji vakati makorokoto munhu anoti ndeedu tese, zvichida kuti mwana hazvinei zviri pamwana ndewedu tese, asi tikuona hama dzemwana dziri kuti kwedu hakuzvarwe chirema. Ndakambobatikana mazuva acho ndaimboti ko inini sei Mwari, asi ndakazoona nekufamba kwenguva nekuendawo kumaexercise kuti handisi ndega. Saka ndakazoona kuti aiwa zvakangonaka, chipo chandapiwa naMwari ndinongogamuchira. Ungatitsananguriro here kuti Shalom anorarama sei? Zvii zvakuti munoti izvi anokwanisa kuita, izvi haakwanisi kuita, ini ndinotomuitira? Zviri zvinhu zvaanofanira kunge achazviitira ega? Shalom tongotangira pakuti kudya, kundofidha ndega kana kuti sisi vake vanomufidha, nekuda kuti Shalom wako ake haakwanisi kubata. Kupamba toilet haagoni, ndotopfekedza mapampasi. Kuchikoro haendi. Ndaimbotsvaga nzvimbo vaiti vanoda munhu ane uche ndakazoiwana, but mari yekuti ndiunganidze kuti aende kuchikoro ndopasina. Semunhu wamati mimi haaendi kuchikoro 12 years, anewo here vana vezera rake vamwe vekuti vanouyawo? Tinoziva kuti mwana wese kunyange ari mukondisheni inoyo anenge ada kumboonawo vezera rake. Imimi mwana wenyu here ane vamwe here vanombotambawo navo? Anavo varipo pandinogara ipo pano, varipo vanouya vachitaura naye vachimbotamba naye. Ko ukama hwake nemukoma wake hwakamira sei? Aiwa, vanhu vanowirirana zvisingaiti. Dzimwe nguva chaizo kana inini kuti ndimupe chikafu anogona kutadza kushama, asi kupiwa nasisi vake nekuti ndo anonge ainawo nguva zhinji pandinobuda ndichingotsvaga-tsvaga. Munombobuda muchimbotsvaga-tsvaga, munoitei?
ndinoita mapiece job, ndoitira vanhu majuti, kutsvaira, kuklina, chingodaro. Muri mudzimai wechidiki, tinoziva kuti kazhinji kacho vese tichikura toti inini ndaida kuti kana ndakura kandoda kuita basa iri. Ndezvipi imimi zvamaida kuita zvokuti mungati inini ndaida kuzoita basa rakadai so iri? Inini ndaida kudzidzisa vana vekreshi, maECD, ndo zvandainyanyuda tichikura. Mungati here imimi chiroto chenyu chikati your dream iri kukanganisika nekuda kwekuti iko zvine zvimane mwana who is dependent on you all the time? Zvekuti ndikatowana pekuti ndinoita kreshi kana kuti pandinoenda ndichienda hangu naye hazvina dambudziko. Asi iko zvinoizvi hamuna kwekuti nekuda mungati here imimi nekuda kwekuti mwana uyu anoda care yenyu imimi zuva rese, saka hamukwanise kuenda kunoita zvinhu zvinoda mwoyo wenyu? Nokuda kwekuti kufidha achada kudyiswa, achada kugezeswa, zvese zviri paari zvinotoda ini kuchinja dhaipa ndini mai, saka kuti uzobuda kwenguva yakareba hazviiti. Ko munharaunda makamira sei? Tinoona dzimwe nguva isusu zvimwe zvinotaurwa nevamwe vavakidzani vatinogara navo kana kuti mabatiro avanoita mwana. Imimi mati ane shamwari dzinouya pamunogara naye anenge ari panze here? Vemunharaunda vanozvitora sei? Vamwe vanotarisa asi kuti vabvunzu, asi vamwe ndo vanouya kuzoona nokuti vakatotambira, nokuti inini ndichitsvaga imba ndakavaudza kuti inini ndine mwana wangu ane kondisheni yakati, saka vakatotambirawo chichemo changu. Vamwe havatobvumi nedzimba dzavo kuti hatigare nevanhu vakaita sei vakada. Mumba munogara makaita sei? Tanzwa muchati izvina maashirikadzi ine vana vaviri. Mumba mamunogara pakaita sei? Mati ndakauya ndichitsvaga imba. Imba yakakura sei? Ndogara hangu 1 room nevana vangu vaviri, Sharon naShalom. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimbonwirai mvura tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Samai vari kukudza uye kuchengeta mwana ane hurema, zuva ravo rakambomira sei? Vanomuka nguvai uye voitei? Inini zuva rangu rinotanga na4 am. Ndamuka na4 ndinonotsvairira vanhu mayadhi, ndo majuti atinoita kuno. Pane juti re1 week, saka wiki pamwe pajuti ndoita majuti 3 pawiki ipapo. Ndinonotsvaira yadhi yemunhu nekukwesha matoilets. Ndapedza kana kusina mvura ndomucherera mvura ndosiya ndamuisira mvura mumba make. Ndodzoka ndobikira vana, ndonoti vana vanosara vachidyei kuti ndowane kufamba kunoita mamwe anenge ari out of town. Saka ndadaro ndinototi ndikasike kudzoka nekuda kwekuti Shalom anenge achida kuwachirwa. Mvura yekugeza chaiyo patepi pedu haibude everyday, saka tinonochera mvura kubhoho yekuya yekuti tiwachi, nekuti vana vadyei, nenda kutouya nekuti ndizouya nechikafu chekuti vana vazodya futi pandinenge ndadzoka ipapo. Saka zuva rangu rikatangawo na4 kurara pamwe ndozorarawo kuma8, nekuti zvimwe zvacho unengoda kubatanidza. Kana ndatobva kumajuti pamwe pacho kamari kavandaendawana ikoko ndinoendawo kana kumbari kunotengawo zvihembe zvakachipowo iso 50 cents pamusoro, wofamba uchitengesawo maraini. Ndo kurarama kwandoita, ndo zuva rangu zvarinenge riri. Ngatimbotarisai matambudziko emimi ekuti munoti aya atosiyana nevamwana amai nokuda kwekuti Shalom ari kurarama nehurema.
Matambudziko anenge aripo asiyana nemunhu anozvifambira, nokuti ndichabikira, ndichagezesa, ndichatakura kubva paari kumbomisa kana pauche kana pasi, zvepane kuti haangokwanisa, haangogara akarara. Saka matambudziko aripo nokuda kwekuti inini ndinozosarawo ndine panenge pachirwadza nokuti Shalom akura. Kusumudza kwaanochiita chest inorwadza, musana unorwadza, kuburikidza nekuti kusumudza iye nemabasa anoita, mamwe acho anorwadza, mamwe kukwidza masteps uchidzika newasheni uchinonanika. Saka pakuzoda kusimudzawo mwana, nyama chaidzo dzinorwadza, nokuti zvakawanda zvinobata nekuti unosimudza kuti uzomisa paunenge uchimuisa zvinoda simba, saka kunoshanda simba. Ndo matambudziko mazhinji atinosangana nawo. Ndeapi mamwe matambudziko ekuti munoti aya zvinondiremera inini nekuda kwekuti Shalom ane urema? Shalom dai izvezvi achienda kuchikoro pa12 years, Shalom haaende kuchikoro. Ndo dambudziko rimwe randinaro. Hama dzake chaidzo dzakati kwawo hakuzvarwe zvirema, saka zvonetsa manje kuti urambe uchivafosa kuti vapinde muna Shalo, ivo vakati kwawo hakuzvarwe zvirema. Pamwe nekuda kwokuti dai vabereki vangu inini vari vapenyu, pamwe dai ndiri pane imwe nzvimbo ndichikwanisa kana kushanda basa randaishuvira muupenyu hwangu kuti ndishande. Nokuda kwokuti handina vabereki, saka ndakungoitawo kubata-bata kwandiri kuita uku. Tinoona isusu kuti izvezvi muri mudzimai wechidiki, mune here imwe nguva yokuti mukanziwo kune vamwe kwaita pati kunoku uya munokwanisawo kuenda kunoona vamwe kana kushinya nehama dzenyu? Panorema, nokuda kwokuti vamwe havazomutambire vachimuona. Hauzooni kunge vanhu vakasununguka, vamwe vanoredza kuzvisozvawo kubatikana. Saka ndinotadza kuenda kumapati ikoko kana kunounganawo nehama dzangu kana kuenda kumanhamo nokuda kwekondisheni yemwana wangu. Tinoona isusu kuti mukurarama kwedu vamwe vanoiti mental health yedu. Imimi maane mwana ari kurarama neurema, zvakakubatai sei pfungwa dzenyu iye zvinezvi muri kurarama sei nemwana ane urema? Mazuva ekutanga ndaimbochema kuti Mwari sei madai pandiri, but nekuzoendawo kuchechi zvinokudzoreredza kuti rega nditambire, ndo zvandakapuwa naMwari. But pose pawarara unenge uchingofunga kuti saka Shalo achadyei, achapfekei, ndichaita sei naShalo, nokuda pfungwa dzinombonzvenga. Kuchechi ikoko munoenda nemwana here, anotambirika sei? Ndinoenda naye. Kuchechi vakanditambira zvakanaka. Havana kumboti aiwa nzvimbo yenyu ndeiyi, munofanira kugara kumashure kana kuti munofanira kugara apa. Vakangonditambira nekondisheni yemwana wangu. Iyewo kana matosvika pachichandudza ndiri pachechi anofara. Tambozvitsva nyaya yekuti ndakanzi endai kuCRU, pane maexercises, pane mune here kana boka kwamunoendawo kwamunosangana nemamwe madzimaiwo vane vana vakaita saShalom, kana kumaexercise ikoko kunoenda vamwe? Hongu, ndinoenda kuCRU. CRU ndo kwatinoenda kumaexercise, ndo kwatinoenda kunoona dokta. Saka pokuenda kunoona dokta unosangana nevazhinji vane dambudziko rinenge rako. Saka ndopo unombonzwawo mwoyo kureruka nokuti unonge uchiona kuti handisi ndega, takawanda. Munofamba sei? Matenda Shalom ane 12 years. Hongu ushe anayo. Munofamba sei zvichida mumakombi kana mumabhazi kana muri kuti muri kuenda nemwana wenyu kumaexercise, munofamba sei? Makombi edu aya wheelchair inobhadhara. Saka wheelchair ina Shalo haibvisike mavhiri. Inobvisika mavhiri haipeteki. Saka ndinotobereka kumusana ndoenda. Saka mukubereka umu ndo munounza matambudziko echest nemusana. Munoenda kangani pamwedzi? Kumaexercise ka2 pamwedzi. Kunoona dokta after 3 months. Anenge ari mazuva akasiyana. Iko zvinezvi mataura nyaya yekuti mimi dzimwe nguva munomboenda
vodha hembe mouya mombofamba nadzo muvanhu muchitengesa. Nguva iyi yamunenge muchiita izvi nekumboenda kumwe kwamunoenda mabasa, Shalom anenge ainani? Shalom anosara nasisi wake, ndo anombosara naye panguva yandinombobuda ndichitsvaga mabasa. Tiri muchirongwa Twice a Mother, ngatimbotorai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking, and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs and we remain geared to serve you because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Samai vari kuchengeta mwana ane hurema, ndezvipi zvekuti zvikaitika muupenyu hwavari kurarama iko zvino izvi zvinokwanisa kurerutsa mutoro wavainawo? Mari chaiyo ndo yakazenge pasina, nokuti maschool fees avo mazhinji mamwe anotangira pa500 zvichienda. Saka kuti ndiunganidze 500 nechida kubhadharawo rent, nechida kutengera Shalom pamba nechikafu. Saka kuti izobatana kuti akwanise kutenga achienda kuchikoro, haya panorema. Ndo dambudziko rimwe kuti iye akwanise kuenda kuchikoro. Mataura imimi muchiti dzimwe nguva mune musana unorwadza, muchipfuva munorwadza nekuda kuti munobereka Shalom. Ndezvipi zvekuti munofunga kuti dai kuri kuti zvikaitika izvi dambudziko iro rinokwanisa kureruka? Izvo shuwa, musana chipfuva chinorwadza, asi kuti uzowana mari yekuti unge uchinorapwa kumakliniki edu, kazhinji unorwara usina mari yacho yekuti unonorapwa. Saka chingabatsira kana kuti pamwe ndikakumbira kuhurumende kuti kana ukatiwo kuti isusu vabereki vevana ava ungowana vedu vanorapwa mahara, vanozobhadhariswawo havo pane zvimwe, but ukawanikwa ucharapwa kana ukazonzi utengewo mapiritsi unokwanisa kutenga. Saka kwakatirapawo kana kuti uchinzi mubereki ane mwana anorarama nehurema kuti tongowanyorerawo kadhi vorapwa zvavo mahara, chikumbiro chanine ndinacho, nokuti pamwe pacho ndinorwara ndisina kana sendi yekuti ndiende kuchipatara. Nokuda kwekuti tikarwara anozosara achitarisa Shalom panenge pasina. Ndaimbofunga kuti ko ndikanzi ndafa nemarwariro anenge ndichiita, anozosara achitarisawo mwana wangu ndiani nekondisheni yainayo, anongosiiwa achienda kana kuti anongosiiwa ariko ikoko, hapana anozongoya achizombomutarisa. Iko zvino izvi muri kuita basa rekuitira vanhu mabasa mudzimba, muchiwacha, muchiita majuta muchitaura. Ndezvipi zvekuti mimi munokwanisa kuita zvakasiyana nezvozvo zvekuitira vanhu majuti? Uye majuti aya anowanikwa here nguva dzese? Majuti haawanike nguva dzese. Inini ndaimbochengeta huku. Mukuchengeta huku ndaimbochengeta ndichigara pabamunini wangu, but space nedzimba dzedu dzekuloja idzi kuti unzi wachengeta huku unenge uchidawo pakasununguka pekuti ugare nevana. Ukaitawo kaprojekti kehuku kana ukarimawo muriwo, indotokwanisa kurima magadheni chaiwo, muriwo, maonyeni,
kuti vana vawane kurarama. Asi ndikawana pakasununguka ndo chinenge chiri chikumbiro kuti ndikawana pakasununguka pekuti ndinoisawo danga rangu rehuku ndopfuya huku dzangu. Ndikaonawo pane space yekuti ndingarimawo mavheji ndorimawo maonyeni ndoona ndichirarama ndichienda mberi nekuda kweupenyu hwangu. Mataura imimi muchiti Shalo anoda madiapers. Ngatiti mazuva ese munoawana here kana musina madiapers munozvifambisa sei? Panenge pakatooma nekuti kuti upfekedze nepi hariiti because akura. Saka unotongopfekedza zvimarepa kana usina pampa. Wotongomukawo mangwana uchiwacha. But kuti uti uwache panoda sipo. Iye akura zvingodi sipo chete kuti panodawo kana ukawana kana kastay soft kokuti ungonyika nyikawo zviwane zvichinhuhwirira nokuti hapana munhu anoda kubata mwana ane tsvina. Hapana munhu anofarira kuona mwana ari kunhuhwa weti woti aiwa ndinotamba naye akwete. Asi ukawanawo sipo iwe ukawacha ukananika zvezviri naye. Tinoona isusu kuti vamwe vana nekuda kweurwere hunenge huri pavari dzimwe nguva havadye zvinodyiwa nevamwe vana. Imimi mungati here Shalom ane zvinhu zvokuti izvi zvaatokwanisa kudya uye mune zvimwe zvokuti munochiti anotofanira kunge achiwana izvi zuva nezuva? Shalom chikafu anosarudza. Saka ndikabikawo beans ndotadze kunesha ndosanganisa nesadza. Hadi kupfidwa nemaoko munhu wacho handidzi kuti kusema here kana kuti kuita sei unotomupa nesipunu sadza racho nokuti ndendari mesha nemapotatoes ndo mamwe anofarira nyama haadyi. Saka beans ndotoona kuti ndatobika beans nguva nenguva chikafu chizhinji chaanodya ndotofanira kuisa beans nokuda kwokuti nyama chaiyo haadyi haakwanise kutsenga shaya dzake hadzikwanise kutsenga. Ndezvipi zvekuti munoti ndinoyasoona kuti mwana wangu afara kana achinge aita izvi? Anombotambo here mumhanzi iye munokominiketa naye sei? Chii chamunoswera muchiitawo naye nguva yekuti munenge mawana nguva yekunge muinaye musingamhanye nemabasa? Handikawana nguva naye tinogara panze panotonhorera tongobatidzawo redhi. Shalo anofarira music. Asi haangofarira music yese ane imwe inomunakidza anototamba. Wakamugadzika pawanenge wakamugadzika wakamujegera anototamba anoshandisa makumbo ake kutamba. Mataura muchiti mwana akarambwa nehama dzake baba vake pavakanga vada vakambenge vakuita kunge vari kumutsaura. Ndezvipi zvamunoda kutaura kuvanhu? Nekuti tinoziva kuti handimi mega mune dambudziko rekunzi vamwe vanoti kwedu hakuna zvirema. Ndoda kuvaudza kuti kurudziro yangu kuvanhu kuti chipo chinobva kuna Mwari, chipo chemwana. Handina kuapply kuti inini Mwari ndoda chirema, asi Mwari ndo vanopa chipo chemwana. Saka kuvabereki vane vana vakaremara ndoti batai mwana wenyu semabatiro amunoita nyange asina kuremara. Kunana baba vari kunze vanoti kana mukadzi abereka mwana akaremara vamwe vanosiya mukadzi vamwe vanobva varamba. Ndinotaura kuti Mwari ndo anotonga. Iwewe ingobvuma mhuri yako unoona Mwari zvavanoita muupenyu hwako. Varume vazhinji havatodi vana vakaremara. Handizivi kuti tineta nyora tsamba here kuna Mwari kuti ndo zvatiri kuda. Nhasi uno muchirongwa Twice a Mother tanga tiri kudziva rasekwa tina mai vaShalom avo vataura kuti hakuna anonyora tsamba kuti anoda mwana akaremara. Toda kukutendai rubatsiro rwose rwamunotipa. Vazhinji vanotaura kuti vane zvimwe zvamuri kuvaitira imi sevanhu. Toda kukutendai. Asi tichitora mukana uno kuramba tichiuya kuzochema kwamuri kuti iko zvino izvi mudhaipa bhengi redu hamuna kana chirimo. Tinoya kwamuri tichichema kuti dai tikaramba tiine zvinhu zvirimo mudhaipa bhengi. Nokuda kwokuti vana vazhinji vanoya pachirongwa chino ichi vanopfeka madhaipasi. Asi iko zvino izvi tinenge tisina chekuvapa. Kudzamara tasangana zvakare svondo rinouya. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha.